ndochokwadi chemahara ichocho. It sounds vague, but the long short, these people, they don't want budiriro muZimbabwe. What did they say? In accordance to what many of you have been saying, the reg constitutionalists, what, but they do the opposite. It's the same thing that they'll fidget and betray us with a lot of things. They play a lot of gymnastics that suggests that there is a bankable idea. They've got an economic mind. Vakada kumhanya ne-empowerment unofunga kuti zvakuzoita manje. But the opposite is they do not want empowerment. Vanoepera kudzungaira. If you see munhu achifamba sideways, you don't always think, don't tell yourself that this person is drunk. Tanga waongorora. Inogona kunge style. So those are vanoita manje. We think they fail, and if they are failing with the sophisticated intelligence that I'm proud of, our Zimbabwean intelligence system is so complicated. They should have by now tapped from Mabawa, question Panopa space, working solutions, things that can get Zimbabwe working again. But they will never. Why? Because of the latter, what I said earlier, which resonates with what Pastor said. Because mandate yavo haisi yekuti pave nebudiriro. Mandate yavo ndeye inonzi pachirungu more hasting and less speed. Dzamba. Tinozviziva, munozviziva, pane vanhu nyange kumunda chaiko. Munhu anogona kutotema vamwe nebadza kana kutozvitemwa chigumwe oswera akarara akagara pasi pemuti musakura, mozosangana pakumwa maheu. Munhu iyeye anenge achingodzamba but he keeps people who are watching hoping that pane zvakuda kuitika. Mukazwa vachiti takaroyewa, it sounds exaggerated, but we have a confusion. Mangwana todzoka pano paspace, hatidi kuenderera mberi nenhau iyoyo. Saka tinenge totozvifarira. Takambovapa 100 days, hanzi havapei futi another chance. I don't get it. These are our brothers and sisters as I learned. Hapana chitsva. Hameno kumhuri kwenyu kana kuri clean, but musha wega wega une special case. Pakuba pane vanhu vokuti kana nyange pari panhamo vharai hazvitomboti hapana sign language inotaurwa pachena chivharai musuwo muchitoti nemabasa nematambudziko mutoudza vanhu kuti tikubatana zvedu maoko asi tisabatane kumeso. Munhu asvika panapa imbavha gororo. We are failing to admit. Maybe we need to be admitted in a special hospital yedenial kana iripo. Katofa upowa malessons edenial. Tonzwisa kuti how detrimental it is to your life if you are in denial. Kana mapirisi chaiwo anoshandira munhu anoti arwara. But haiwa ngatifambei zvedu shoma. Ndofunga we have become a culture iri arrogant, die hard. Asi ini hangu ndoziva kuti what will provoke Zimbabwe for real. Handiti kuti kwane ED for 2000 for ED. Who I know, according to my thinking, ndo vanhu vakamisirwa kugadzirisa nyika yeZimbabwe, but ama 2000 vakuti ndeavo. But pavachangoti Zimbabwe for ED, I could be wrong. Mafungiro angu ndo pachatangira ma1 ndo pachajamuka iwo ma 2000 kuti aiwa zvakwana.
You've abused vanambuya vedu, you've abused vanasekuru vedu, vanamai vedu vamwe hatisati tavaona, because there are people who are 20 years, 30 years, they've not been united, they've not seen their children. Vari mudiaspora, vana vavo havangonzwa kuti baba vako mai vako vakaenda kumaremo. That being said, the truth of the matter is these people, they are not for development. They are not just for looting. If they were looting, better, but they are for anti-development. And it's a fact. Yeah. Thanks, Senor.